shawarire fungai. Mukai. Ndiwe. Ratewa Rosemary. Muripo erembwe. Ratewa Rafael. Ndini. Changamire nyari pamberi penyu unzwana mukai. Nyaya ndeyekuti uyai kudare tikurukure naurwa yamakamhan'ara kwaishe yekukupumhai uroyi iyo isina kupera kwaishe. Ndinotokorera zvakare. Nyaya ndeyekuti uyai kudare tikurukure naurwa yamakamhan'ara kwaishe yekukupumhai uroyi iyo isina kupera kwaishe. Ndi mukai. Chaura tinzwe mukai. Pamusoro wadare. Tisitaura mukati medare rino chibva kunyahawa. Nhau iripo ndeyekuti takaita dambudziko reurwere hwevana. Dambudziko reurwere hwevana vari kudonha sepfari. Kwatanga umwe chete ane makore 3 achidonha. Vakapinda asikuenda 3 years achidonha. Vakapinda umwe ane akusvitsa mwedzi inokwanisa kuita 3 achidonha. Asi tagara kudaro wechipiri patanga kudonha wekutanga isataura ndo paakatanga kuchitaura mazwi aitaura pamusoro pasekuru wedu nambuya wedu. Zvadaro takapinda kuti newetatu akatanga kudonha watingota zvisemu nyaya iri iyoyo wachitsanangura ndo zvausangana nazvo zvekuti kunditsanangure zvingava sezvinolemera kuti vana varipo ende zviri kuitika pavanoona zvidinavo varikwanisa kuzvitsanangura muchidimo. Nokudaro takasvika pakuti tichisvika shuku pamusoro pavaratewa namai vavo ndo pakati tichisungisa kudare rachimaparura vachimatipumha uroyi. Mushure mezvo dare rakaenda kudare rachimaparura ikatsvagurudzwa ndo dare rakabuda nenyaya yekuti nyaya yangu waripota yakanga isiri iyo ine muchechedzo wenhau yanga iripo. Mushure mekunge vanhu vazoona chimiro chenhau iripo vana vataura nekutoita zvinoitika pavari. Nokudaro takachidzoka semhuri mukati memusha. Tadzoka semhuri mukati memusha ndokurara. Fume yere mangwana ndo pandakaona sekuru vangu vachisvika mukati memusha wedu vachiti wazukuru zvakaitika zvose zvakaitika. Takuti tidzoke tifambire pachinhu chimwe chete. Todini? Ndo patakarangarira kuti hapana chakaipa paukama. Toti padera mangwana ngatidzokere kwachimaparura tipiwe gwara rekuti tichidini tichifambe naro. Nokudaro pakati usiku hwacho vana vangu vari pamukoma vangu mumwe wacho vazukuru vairi mumwe mwana wamukoma. Zvadaro ndo pakachiti usiku vana bvatanga kurwara zvakanyanya. Mukoma wangu ndo pakabuda nemhuri yese kuenda kuchechi. Enda nemhuri yese kuchechi. Vasikuru vangu ndo pari kunzi ndo pakasvika pasina munhu. Ndobva ngufurenda kwachimaparura vaenda kwachimaparura. Ini ndichisvikawo sekuzikuranga kuti ndina 6 tienda kwachimaparura. Takasvikawo futi pasina munhu pamba. Ndoka tikadzoka mukati memusha wedu. Mazuva odyana toti nawe apapi kusvika tazoona kuti no nekuda kweurwere kuti titi tichatora matare kuti tifambe mugwara reparutivi iwo matare ari pamutemo aripo hazvichakwanisike. Takadzoka kwachimaparura. Takaenda nenhau yedu wakati no waratewa wakasvika pano wakati nhau isanyorwe Samuel ndisi pano kuti no ari kutsva ndiani ndisu. Tatakumbira gwara rekuti sezvo mawambire angaita nyaya ndiye tetushuwirawo kuti tifambe negwara ripi nokuti tikaenda parutivi panoenda kukakazhana kutukana kana kusvika pakupokana. Saka tikaenda pane dare riri pamutemo zvinoita zvakanaka kuti tione kuti dambudziko ripi dambudziko dare mukati memba ino idambudziko reurwere hwevana tobatsirikana sei uye zvavari kutaura zvacho izvozvo zviri kubva papi nekuenda papi nesununguro yemhuri. Ndinoti muchidimbu ndo chimiro chiripo. Vanotaura pavana makati mwana wekupedzisira akataura kuti chii nezvasekuru nambuya akatewa. Alright, nhau iripo inodaisi mwana yekutanga achidonha hana chaitaura. Wechipiri achitaura anotaura kuti iye akatenga kusitoka ari kuchikoro kubhenda ruoko rwakatiradzwa mashure gumo patanga kutsika nezvigungu izvi handitika ndo pakadzorwa kubva kuchikoro. Adzorwa kubva kuchikoro paadzokera kuti kuchikoro handitika paadzokera the same thing. Ndo patakaiziva kuti kufamba kwemazuva akanga atumwa kuchigayo nasekuru wacho kuti andogaise Atitaura zvaitaura mwana. Right. Nhau iripo zvaitaura mwana ari kuti aiti iye ndabayiwa nechinhu pamutsipa chidatumirwa nambuya.
asi nhau iripo vari kuti ndisataure. Ndipo ndakasimuka nemwana ndikaenda mukati memusha wavo. Ndaenda mukati memusha wavo wakazvinzwira mwana achidini achitsanangura. Ndipo pekutanga pachipa. Pechipiri vana vamatini wakatoti wandei. Vana vatatu. Vatatu. Ngeumba mwechete here kana kuti ngemusha? Vaviri vazukuru vane vanhadzi. Umwe chete ndiwe musha mwana wamukuru. Musha. Mukamenyi wakamira sei nekwati nekwaratewa? Ava ndimbuya mai vamai vangu. Ava ndisekuru hanzvadzi yamai. Ngofungidza kuti zvinobva kuzikuru kwana mai yani. Zvinovepo nezviri kutaurika. Akurira kumhuri kwana mai here kana Saka kuzodzinga ndinyepere ndingava nemupatsa. Nokuti zviri kuitika vana vari kutaura saka ndiye nekunanga handikwanisi kuti nange. ndo uri kutaura. Right, endai kuseri kwechuru. Endai nawo kuseri kwechuru muzodzoka toenderera mberi. Ndava zvinhu zvemweya. Zvikuitika vana vacho maya nawo. Varimo. Okay. Saka endai nawo kuna chiremba. Handi chiremba ariko. Tinobuda panze apo tomira apo muprista chauya chikutsana Katengamiri imhuri yakashawarire naratewa. Enda kuseri kwechuru kwachiremba Dendera. Chiremba wati mhuri idzi hadzisi kugarisana zvakanaka mumusha, uye vanasekuru havasi kudzima moto wokubaka mumusha mewazukuru wavo. Chiremba wati pane mhepo iri kubva kwanasekuru, iyi ndiyo iri kukanganisa mumusha mewazukuru wavo. Wati mhepo iyoyo ndiyo iri kuita kuti wazukuru wapumhe unasekuru nambuya kuti zviri kuitika mumusha mavo zviri kukonzereswa nanasekuru. Chiremba wazoti pane munhu akashayika hama yekwanasekuru isina kufambirwa nyaya yayo zvakanaka. Mhuri yanasekuru ndo iri kudzoka ichikanganisa mhepo iyoyo mumusha. Saka vati ndo riri kuita kuti paite moto uri kuitika mumusha mewazukuru wavo. Hanzi wazukuru havana kukanganisa kuuya kudare renyu mambo kuti wapotere kutopoterawo kuti muvabatsire. Saka wanzi nachiremba ngavatsvage mombe 2 nembudzi 3 chiremba apinde mumusha mavo agadzirise nhaurwa dziri kunetsa idzodzo dziri kuita kuti wazukuru warware rware mumusha zvinokonzereswa nemhepo iyoyo. Ndofunga ndizvo zviro zvakachena. Asi mbuya wanzi havaroimba havasi muroi. Vana muroi saka zvinoda kuti zvigadziriswe mavhuriro anarudare. Saka mogadzira rini zvinodiwa. Takamira viri vazukuru. Taitoti zvinhu zvitikasikire. Zvekutoti pane rusununguko rwekuti kana kuti musi wakati sidai. Taura kuti mari munoi igadzira rini. Wazukuru wangani wazukuru vari muno. Vese muri wazukuru vari. 1, 2, 3, 4, 5. Chino bisai kumbe dzachiremba neyo nemuri 1 iri mari inobvisa iri $900 and pamwe 300 900 plus 100 yewakomana kuita 1000. Saka muri 5
munhu ongobvisa 200 200 200 200 200 munoibvisa rini basa rini pamusoro echangamira naworwa iripo netsanangudzo dziripo zvino tiri pamwe chete asi zvinonzi mhepo iri kusimuka kubva kwana sekretu yakwani sewirirano iripo sekubva kwataita uku panga paine shoko roti taifanira kukamurana nepakati semhuri imwe chete nekuti isusu unoona tu saka from 2 takati tine 1000 adi tikati vanhu 7 panozoda rusunzo vachiremba ndorwati mbudzi nhatu idzo nembudzi nhatu which is another 120 saka 1120 divided by 7 inoita mari 1212 120 plus 1000 1120 divided by 7 wanimakao tachikumbirawo mama kuti gare riripo patsanangudzo dzatanga takateerera pari kuda kunzi mhepo iyi iri mumusha Manass iri kutokanganisawo nemhuri yavo ndozvandati nese taakubvisa mari kuti zviise munhu zvatati vanhu i7 zvavari vanhu 7 munhu obvisa mari 160 munhu hanzi 160 munhu obvisa 160 muri 7 kana dziri nyati 3 nembudzi ngani 3 ne$100 $100 inodiwa mabhonzi saka dare roya roitwa rini next week inini semuzukuru ndinotendera kuti sindorumira tiruita saka unounza mari muswetsezi zvakubva pakuti ndakamirira kudiri revazukuru tichitikisa zokumadzisekuru kuti vanoringanidza sekudaro here uyezve kana vachingofera tisaita zvinozomirawo futi sei aiwa ndinofa kuitwa handiti sekuru varimo mwana sekuru variko vari 2 saka ndimoita 160 haina kuwanda nemunhu muri dare renyu Thursday ouya nemari dare roitwa musi weSaturday was Friday pane pasina vanhu iholiday right unoite kutaura chikumbiro changu ndechekuti mombe kana mari ndandichiti ko ava varazukuru vakawana mombe vanasekuru vanozokunda here kuti wabhadharawo zvimwe zvitoti vazukuru hanzi vazukuru vakawana mombe 2 moisawo mombe 1 zvimwewo zvicharadiwo uzoisa mombe nembudzi nemaware nenzara mari inozonetsa imi mubvisa mombe 2 ne$100 iwo ubvisawo mombe imwe chete nembudzi nayo atakudzoka padare rinoti dhieti racho rinoti simba radzakati ukwekuye kwemari nofamba kwazvaditi mukaunza mari kaThursday Saturday basa weizvo saka mune muchizounganidza naende holiday vanhu vese mune muri kugwa imi munobva matongouya kuti muchiziva kuti mari yenyu motobva mataura kuti mari yenyu yakakwana
Thursday moya mosiya pana mabharanuyo. Masiya Thursday dare rotouya kuitwa Saturday. Ende anoda kuita basa ari masikati machena kuti manheru. Andi. Alright, saka tosimuka kuti tiende.